Nhasi ndambouya kuzopindura mibvunzo. Ndava mibvunzo ukaisiya ichiwanda inogona kuzotadza kupindurika zvakanaka. Mubvunzo wandinawo nhasi wandakanyanya kutarisana nawo uri pamusoro pebhuku iri ratakaparura rakanzi Kare Kare Pasi Chigare. Ndine mubvunzo wakauya uchiti ko Elder zvana kare kare pasi chigare izvi zvichikushanda here, zvichaita here? Ndauya kuzopindura, makaita zvakanaka chaizvo, takaufarira mubvunzo iwoyo. Saka ndauya kuzoupindura pajekerere kuti vanhu vese vazvizwe kuti right, bhuku riya mukatangira pazita raro muchanzwa kuti kare, zvinhu zviya zvakaitika kare, isu tatisati tavapo. Saka hatisi kukwana munyaya dziri kuitika mubhuku riya. Isusu takatozouya izvozvizvi tikazvarwawo, tikakura, tikadzidziswa nezvaJesu. Saka muchiona tichiparidza Jesu. Ava vekare vaya vanga vari paya vana Mushaiwa vaya vamuri kunzwa, nana Varaidzo, vanhu vekare zvekuti kwanga kusina munhu wanga vati ambovaparidzira Jesu. Saka isusu tichaona kuti bhuku redu rinosvika papi uye rinoperera papi. Pane here achavaparidza, kana kuti vanhu ava vaingopararira mukusaziva, sezvinotaura Bhaibheri kuna Hosea chapter 4 verse 6 kuti vanhu vangu voparara nekusaziva. Saka ngatimboverengai bhuku redu iri timboona kuti kare vanhu ava chii chaimbonyatsoitika chaizvo. Toona kuti Mwari akatisika nguva yakanaka here kana kuti akatisika nguva yakashata. Pamwe pacho uchatozoona kuti indotenda hangu Mwari, nekuti nguva yakararama vana Mushaiwa nenguva yakararama vana Varaidzo, dai iriyo nguva yandakararama, pamwe ndingadai ndakarasika, pamwe ndingadai ndisina kuziva Mwari, pamwe ndingadai ndakapindana nezvozvo, but izvozvi ndaapa advantage panguva yandararama ino. Kana kuti uchatodembawo kuti dai ndakararamawo nguva iyi, zvichida pamwe zvazviri nani. Saka ngatimboona bhuku riya, asi chandoda kuti muzive ndechekuti mubhuku muya hamuna Elder David Kanjandaba, muna ana Mushaiwa, muna ana Varaidzo nemamwe mazita atichazonzwa mukufamba kwenguva. Ini ndakamboverenga rimwe racho, iri kuuya yacho ndakamboiverenga, mune mamwe mazita achanyuka imomuya. Pane umwe murume akauya imomo ofuti anga kuita zvimwe zvakasiyana nezvana Mushaiwa. Roda kungoramba richiverengwa uchizozwa kuti chii chakazoitika. Tiri kutaura nezvebhuku ratakalonja riri pano paYouTube channel yakanzi Elder David Kanjanda Songs. Bhuku iri rinonzi Kare Kare Pasi Chigare. Munongoona pakanzi kuverengwa kwemabhuku Kare Kare Pasi Chigare, ndo manyorero amunoita kana muchida kuritsvaga, asi riripo pano paYouTube channel yedu. Kune vasati vasubscribe paYouTube channel yakanzi Elder David Kanyanda, please garai masubscribe. Uyezve musakanganwa kuti bhuku redu harisi kuperera pano, richazengera pane imwe channel yamuchazoziviswa kuti asi ndofunga riri kutevera part 2 yacho nepart 3 pamwe dzichawanika pana, asi kuzoenda mberi uko pamwe richazengera kune mamwe channels amuchaziviswa ari kumbogadziriswa, handitika, but ngatimboverenga. Uye vari kuverenga, please ndapota musaisa Elder David Kanjanda mubhuku iri nokuti havamo. Kana vachizopinda pamwe vachazopinda, nekuti nguva iyi yana Mushaiwa iyi vanga vasati vatozvarwa. Saka nguva iyi yana Mushaiwa iyi nana Varaidzo zvichida pamwe, handichazivi, pamwe nana mbuya nehanda pamwe vanga vasati vatozvarwa, kana kuti vanga vazvarwa asi vanga vachitori vadiki chaivo. Saka ngatimboona tione kuti kare kare zvainakidza here, kare kare zvairaramika here. Tozoona kuti nokuti bhuku redu riri kufamba, riri kubva kare riri kusvika izvezvi. Saka tichaona kuti pane advantage ndepape, uye munhu unoda kuona kuti wazodzidzei pabhuku redu iri, handitika, ndo zvakakosha. Tazodzidzei, chii chandadzidza, chii chandafarira. Mazvita itirwa inyasha, makungu ndengu enyasha.